pedera mambo mtasa. Ndamira pamberi pamambo mutasa. Yesu ndiro chikwadi. Chizvikana nezvechokwadi. Chabatwa nemosha. Ukaiba chabatwa nemosha. Mwari ari mubatsiri wangu. Musoro changa ndoityawo Monica Mapise musho kwandakaroorwa Monica Chikombero. Ndauya pakati pedare rino ishe mukadzi akagara akabreaka marriage yangu. Mukadzi uyu unogara muHwatsomba, anda zvikuruka musoro ndino stand yangu muHwatsomba. Kuti nyaya izosvike nhasi pano Changamire, mukadzi ndaimutsiura siyana nemurume wangu achinditira nhachita ugesi haudi Changamire mhuri yangu yatambura. Murume wangu ndakachata naye 2015 to 2025 ndane 10 years in marriage. Murume wangu ndinomuda murume wangu. Murume akatiza musha Changamire andichagari nemurume 2 years mwatumi stand yangu muHwatsomba siri kwanga Mario 2 years augara nanono ndizvaakasvipira. Saka ini zviri kundirwadza Changamire haasi kusapota vana kuti zviri kundirwadza. Murume wakane sinzi haana kana senti achandipa chiri kundidya mwoyo. Ndakaenda kuchikoro mari mwezuro ndine mari ndine zvikwere zvevana izvi. Mwana wangu form 4 musikana akapasa but mari dzose haana kutora. Kudiwa mari iyi. Mukomana wangu grade 7 akanyora hapana mari yakaenda. Mwana haasi kuenda kuchikoro Changamire. Mwana wangu grade 7 akusvika achitorodha mavhu muHwatsomba achidii. Mukadzi uyu Changamire andishungurudza emarriage yangu. Anoti akasangana neni haugezi hausati watanga uchati kwebve murume ndiwangu. Zvizvi zvinondirwadza ringi nayo iyi Changamire uyu akabvisa ringi. Changamire muri kungondishungurudza kati muupenyu wangu wandinorarama. Murume wangu ndinomuda ningidai kuri kungotadzira mukadzi wangu soso kushamba kundirwadzisa kugara nemukadzi uyu muHwatsomba same area. Akaona vana vangu Changamire anoshikudzwa anoabvisa vana vangu mai vangu asati atanga akatingirwa stand uyu nemurume wangu kumanika bridge last year. Ndakanyara akaitira murume wangu birthday party kumanika bridge. Ndiri kushungudzwa namai ava chiremba vari kundishungurudza machizwa here ndochiita sei. Sendapamberi pakana ngabuda ake pachena mazwa 2 years indoda murume ndozvoda murume ndiri munhu ndikaenda kubasa kwake kuchigayo anoti hauna right yokuya kunoko isina kuti huya kapane ndozwa da murume antihuya ndine chikomba bai 2 years ndozwa dawo murume asi chekuita handina. Murume uyu andishungurudza mukadzi uyu andishungurudza mukati meupenyu hwangu. Tsamba yemutaro ndinacho. Murume uyu andishungurudza ini mwana waswera kuchikoro. Nenda pregesi mambo funga. Nyesha inotoka mambo. Chatomina mkazo. Sai vile tena kunitsi kuchata na mkazi. Msema kuwasha. Msema kuna mchato. Mukachata na mkazi. Ninde mchato usatoko. Mune mosha inonzi bigami. Bigami unaenda kucheza. Mazwele kwa. Saka chikutana amgeni. Ende muno ripote kusiko kote. So tend. Muno ripote mkazi uyu. Yes. Ninyaya chi. Utenda Changamire. Ukara mkazi uyu. Yes. Mune mchato naye. Yes, Changamire. Usatu wadi. Then kechipiri kwa mwenye maintenance. Kwa baba kwa maintain
inenge kana musati mukadzi mune zvinhu zviviri zvekuita. Chekutanga chitiro, chechipiri chekisa muchato. Ezvonezi muchatorirwawo mukadzi wenyu ende anokwanisa kukusuwa anything chamunoita chese ndechako. Izvozvi nyangwe namunogara navo vanozvanywa matirazana nono nanono zvese zvamunoita kuti gare chamubvisa sviki pamunogutsa muchato munoshaya mari yazvinopakati. ndaikumbirawo pamusoro changamira ini ndinovano ingakwanisi kuti here uye kana kuti ade move out muchiita wana ndikamba unless any special reasons why my said chekutanga mai kana asina kugara newana. Now that imimi munoenda ndinogara ndeni, ndeyangu so it means kuti iye he has to move out. yes Ini chikareko newana. yes Asi zvese zviite zviri pamutemo. Pamuchazovisa muchato imba iyoyo it's one of the assets dzamunoregister kuti dzamakaita muremisira. yes So that vakusikutengeswa kana kuita sei zvese zviri kuitwa handiti zvinozine pakati. Kana imba yanzi bando tengeswa kana madhamshwa kuti tengeswa mwene mari yenyu kuita buyout iye mumuita buyout iyo kuti mumba mari yake imba musaka iye kana ndiye mari yekuita buyout mari depending nevalue inenge yapiwa kumba after evaluation. And imi chitanga process chienda kucivil court ende munhu mangarire imono munhu unosanganawo nedzake dzekudara nenguva wechienda mukadzi uchiva yomunhu. And then apedza izvozvo mochitanga divorce process. Mopedza munozwa here baba apedza nyaya iyi chipepa chinomuti chakashanda chipepa chakabata todara kwatsamba ndini murume acho kuchenderwa ndewe apa kuti zvamutochengeta vana vakunyepa iko izvo hatichakuizwa ini ndakupa advice because handina jurisdiction izwa ndakupa advice kuti chiitai sei because handina jurisdiction daro rino haricheki muchato hariti zveproperty sharing hariti zve511 handautaura chazvebigano nechiwhatever daro rino harinacho zvinoita stituko. Saka ndosaka tiendai kupi woenda kucivil court uko muchato uyo haukuti kana ivi nyange kupi kucivil court hari court ndiko unoda murwa chii pamusoro chemuchato. yes apa handizoziva kuti muchato pepa remuchato ndo raakudaira vatoda munhu mai wangu asimucheneta izwai dambo kana musati mukadzi itai the process yekuramba chii haudi munhu usati wabereka dati vambo imimi haasida wabereki wenyu asi imimi hamuchamunhu. Saka zviri kumira handidi musikati wazvamadzangu ndosaka kutaura chii chaizviri chii apa ndatoshandisira kuona ndakuna kwana tete varipo hama dziriko aiwa anoendaona tete seiko iwo utaushamunhu munhu anoendaona tete ndekuti imwe uchirikuisa atete saka muda kuti muda kugapineni ndo panoshanda chechi nanatete asi kana kuona kuti pamasvika hapachaiti hapachadi tete apa kuribvawo mashure kuti zvikora zvakawanda zvanesangana nazvo zvaindiita kundiisa kwete gudu wakaiziya ndiye akatotaura saka zvawapinda apa nhasi ndakufumwa nenyoka
ndakufuma nerowa ndichazoona asi nekutala inayo nengo inayo ndozvandikutaura but you have any proof yekuti ndakufuma nerowa ndichazoona unenge usina proof asi kuti ndakazviona unoita ndikutoda kuchengetera kudzikana ndinokuita kudzikana pamunyamukunyepera ndakakuisaitea gudo amepfuka mushi pane pasitopona ngepera aiwa kuyo chikuti kuti iwewe ubva watemba nonositerekisi aiwa ndiyo ndikutana aiwa ndozvandaiwa ndati chikuti ubva watemba nonositerekisi ndiyo nogona kuchingaira mama yangu ndiyo kochita bayangwa uchaona kuti kana ane muchato ndevanoita sevakadzi vakafanana itori mistake vakadzi ava vakafanana ngatimutoreba hausiwe dina hausiwe watangoramana nemukadzi hausiwe watangoramana nemukadzi kana kudanana nemukadzi kana kuti vakadzi vatatu kana kuti kubira tirakuedza kubatsira the experiences dzelife kuti life wakadzi vaunoona wakafanana mafungiro avo wakafanana hakuna wakadzi vanozwe mukadzi nekuti wakatakura nhengo 3 kana 4 kana kuti wani ende mastairi acho wese unoenda kudzidziswa wakafanana wese kana kushina mwari wese kushina mwari kana mburi una mbuya anozikana murukichero ndiye anodzidzisa wese ikoko saka samurikoti kushanda stairi yakasiyana kuno kwaanodzidziswa wese kuti wagare wakaoma wasina mvura yakawanda ni kumwe chete hakuna kumwe kwaunoenda futi kumwe chete uruza pamwe uruza pamwe kwaanodzidziswa kugezera murume hembe kumwe chete kwaanodzidziswa kuti murume anobikirwa kumwe chete asi chinozosiyana ichi iattitude yemunhu wacho kuti zvaadzidza anoita here chete asi nechandinoziva kana munhu tsuro asati amuka mutsva unoguma nemasanzu ese nezvese pane kasanzu pane nebhutsu daine nzvimbo kuti tsuro adii asi tsuro paanongomuka chete nyangwa makarara masanzu ari kumberi kwese unosiya mabhushi ese aakararawana iwe kumhanyira hwaanoita sei unozanga kufunga kuti vari kumashure waya kana wanga uri kudzingirira apinda muguru usisakwanisi kupinda muguru wakati tumwe twese pauri kukura kwakarara pakanonosvika muguru kuti kware muguru atika iwo vasvika vamioita stranded chekuchaita piki yekuchera hauna imbwa yaduno dzakataziokarichi kari direti maukunge vanozogara paya paya pakona paya vautanga vari wafuti masanzu chidii ndozvinoita upenyu ndozvauri wakadzi ava kana varume chakafanana varume wese sedza unosangana neani achiso handisi kana pakupa mwari haanonoki kondai wosangana neumwe kuti unoziva kuti unayo asi woziva umwe kuchiita kutaisa mukadzi wangu nezvakagati ndingamupa mari chenji hadzo sinasitamupa chenji hadzo ndapa chenji hadzo ndakutenga negasauti yacho ndishuka yacho asi ndachiiswa nemukadzi noumwe anoti wedza chenji wadzosa kana kuti chii kana kuti aita sei kana kuti ndikakutenda watenge chakati tsvano watenga rero wanotenga anotoenda kutenga futi asi ndiyezvazva kuti ndakupa mari haatomboiti kunze kuti mari yacho ndokutenda kwai zvino iwe hako uchaona nono anokuwa nedhoo one uchatsvaga unokumboti asikakunoine dhoo wobva wamuona asikakunoine chii nedhoo wobva wazona nokusiya ukararaumbwa wobva watiza futi wobva waona umwe asingabvi kuchechi mande kuchechi tuesday kuchechi wednesday kuchechi saturday kuchechi sunday kuchechi wobva wamusiya futi wobva waona anoenda kubasa everyday anzokana 8 everyday adzoka warara kuti achitobasa warara achidzoka wakarara ndokuti chii ndoupenyu anokuita kutaura kuti vamwe vacho chamwari the devil you know is the devil you know is better vamwe vacho the devil you know is better devil yaunodii yaunoziva
Because Pampachuka, love is not in the color of the person or the color of the clothes that person anopfeka. No. Love iri pamoyo pemunhu. Saka unosvika wagara nemunhu wasikashadi. Ndosaka ndati kana usadi iye ari kubuda but iwewo ndosadini ndosamuti izwa shamwari ndosamuti asi samuti maridzi ane maridzi izwa yasamuti ndiani. Saka tiri kuti isusuka netsamba yawakatora iyo yakuda kuti uchifolowe procedure yekuti uichekese uite free utsvage waunodini because ukadaika zvauri kuita manje you are being very unfair kuna nono nevamwe vasikana vese vaushanda because vasikana vese vaushanda navo wese vakanono vachapera kusungwa wese vachisungwa zvingobhadhara yaine tsamba yake anonana newe tsamba anonana newe tsamba anonana newe tsamba anonana newe tsamba iyo kachidya ukakaizana kakagara kumba kwako futi watizewe anokuti aiwa usazvirwadzise pamwe usarwadzise chiti vanhu vaunoda vanhu vaunoda vanhu ndokuita chii ndokuisa riski yekusungwa unozwa sei nono ari kubuda munewspaper manika post kuzovasungwa nenyaya yekuti vakatora mukadzi vakatora murume munhu asi rizini yacho ari ani ndiwe tiri kutipedza process iyo bambo then you are free. Muri tete hanzadzi yamapisi uyu murooro wangu ndii ndakamutakura kuenda naye kuti ndizope hanzadzi yangu ndaiti mudzimai wake asi Changamire chinhu chinoti chakandinetsa kuti hanzi nyaya kwashi Monica uyu handina kana zuva 1 raandakana siwamba kwangu kuti tete ndauyawo kuti nasire vita dii ndanetsana imimi naMonica munowirana ndinowirana naye maMonica wokuti apo ndowirana naye Monica chaizvo imi makarorwa ndakarowedu mwana wangu 5 ndodzimaiditi tingetitore maiditi blood is thicker than water. Munoziva blood is thicker than water. Nyangwe uyu akanganise zvakadii yakadii ndinyasa kuziva kuti akanganise pane pamwe pekuti munogoda kumutsikira just because mwana wamai. Saka the moment munhu ari affected akangozvifila kuti ndozvikuitika anofunga kuti beta kuita saka ndiri kuti orit imi pane hanza dzenyu pamakazwa uyo haana kuya erera fairi azvizwa kuizvo makazwa kuti hanza hanzo dzenyu yakugara nanono makaitei ndakavataurira Changamire pamusoro hanzadzi yangu kuti zoita izvika izvi hanzadzi yangu ndiyaitozotaura inini hanzadzi yangu ndiyatogeza makomboti ako hanzadzi yenyu yakutaurei izvo yataura ndakugara nanono vamadi imimi ndii makapa mukadzi uyu pamuchato ndii makaenda kumutora maiziziva kuti uyu ane mukadzi wake nemuchato asi nono wabva uyu abva yakumutora ndakugara nanono satete wakangwara vamadi inini chandakaita Changamire nyaya iri apa muroora wangu kuti taakosagara nanono inini ndakatarisa nekuuya mazwi aitawa nani nemabasa akaita muroora wangu saka ndakuti isi bhega animanikidzi Changamire nditi hanzadzi yangu idaidaiasingaizvaitete maiditima zvandati kutora nezvemamurapa sindochericheri zvamavazokurisaka chese matimi hanzadzi yenyu yakutaurira vamazofunga zvainge rikiitirwa nechi zvese radistika danchii makamatora chii okuichitwa wrong because mune ndimo dai makatanga kutaura kuti iwe chamwarika iwe yautamba yaidi yebona uyu uri kumbaka mirai tete ubi tete uyu uri kumbaka uri kumbaka newani
uri kumba asi kumba ndera wese ari kumba hausi kumba makadaro ndopa munhu wamaona kuti wakuipana pazvina zviwabatsira tati kumba kwako vanogara ndeti kupi pastendi baba panani pastendi izvo parugara iye uyo anogara kuti uyo arugara pastendi kwakuti iye arugara basa kwake uyo arugara pastendi makambori vepurumonoziya kuva tina businessmen akawanda ane mari asi hapana businessmen nogara kubasa what type of businessmen vanogara kubasa vanoenda kune mudzimai wake anonzi iye anobva afaya murume kuti ibhai nadidu murume anobva saka ndogara sei ndogakuti nhapana munoita chinhu chinonzi root cause analysis handiti makaita here root cause analysis kuti chiri kukonzera kuti murume akada kuuya kumba mukadzi ajanyuke chii imi mazuva ano kune zvirwere tete mazuva ano kune zvirwere gara pasi mazuva ano kune zvirwere uyu munhu ari kugara kubasa asi ari kugara nemukadzi ine muri kuva kuti uyu angobvokurara nomumwe mukadzi uyu wotonga woti shadabuka ndiite ndiri murume nekuti ndiri murume asi ari kuziva kuti anogara nemukadzi uyu makamupiwa mari dzavo dzemukadzi uyu makateswa here mukadzi uyu garei pasiteji izgai wana tete da kutaura chinhu wana tete mazuva ano wangwara nyaya dzisinei nawo wanosaka dzinofanira kunga dzichii havamiri nepenzi hanzvadzi dziri komapenzi isusu totozotiri mapenzi hanzvadzi titoto mapenzi ekunoti totozo uyu kana ane nyaya dzauiko endai kuna nhingi ndiye anotomukwanisa isu vanototi hatimukwanisi because unonge wakaoneka ubenzi hwako kuti level yacho iri apa unoenderana nebenzi rakati handiti saka iri tikutaura kuti uyu kahu uyu mubatsirei he appears very soft but it's not soft this one ane mabasa akakura ane mabasa zvandikutaura bera nono ngakuda naye panze noti nono makuda naye panze mumubvunze mubvunze watoti kuti nono kugara musherere tete imi ngati mumubvunze kuti nono uri kugara musherere munhu hamuchadi mubvunza manje asi uyu ndiyo maida kuti pamasumuka mati tete uyu ane nyaya dzake ndindakamurodza asi ana ambonitaurira asi taangutika chitauraanzi handitauri naye asi uyu manje nekuti mutoto haina kutangirwa pakati no it's okay isusu ndonesa hazina basa isusu tatoda kuti kubatsire chete iadvise yada kupa advise tangoti guys bamba kana musuda chinhu musati nezvemukadzi endai muguse pepei bepei romoto uba muzimbabwe zimwe mubambo pepei romoto kumbira kutatu panotineka kombandi kwazo aiwa aukumbiri ndeko unoda kundega inoza emotionese uda kuita divorce ndii enda paregister mamutaza unondikumbira copy yechi yemerese kutopiwa wapiwa paper chiita chii uchienda kwa high court with application for divorce nechi utanima proceedings zako then mupinda mukoti mupedza muchato zvinhu zvakanaka wogara zviri free nanono because iwo chausiri kuona iwo unongofunga kuti ugaiba mutemo hauna uchigaiba mutemo hauna chigaiba unokunanura wakachemba unonanurwa wakatemba mutemo hauna chigaiba especially kana iri procedure yekuti ine chekuti kana une paper iro kuti riitwe zvakati paper mutsazvo 1 2 3 4 if you don't do it bamwe munopinda mukati munozwa pamwe vanhu vamuri kuomesera vanhu vamuri kunodanana navo boza vanhu vamuri kunodanana navo ndivo vanosungirwa munozviziva here kuti vanhu vamuri kudanana navo ndivo vanosungirwa
hausiri zvinonoere nono 2 days anenge apwa nono womushaya zvashata chaizvo nguva yacho yasvika ndakambosimba ndakatosimba ekudaro wakadzwa imhosva yedu wakadzwa hondo wakakudarika isi mhosva yedu toda unoenderana newe unoenda kotora mukadzani anorema 150 kgs iwe uri 20 kg ichoisi yako chakwadi zoti mukadzi akadini ichoisi yako uyo uri busy connecta wenu zvaitwa neuyu ukati hauri right hauri right une zvake zvichadawo umwe kuti akorekti muine zvazimbabwe bau aiwa tati bamboka zvinogadzisika ngazvite sei hazvigadzisiki zvisingagadzisiki hazvidei hazvigadzisiki kana iye wasvika kuti mwoyo wako kutaura kuti mereji haichadei haichaiti handiti ichekei mereji iganurei umwe naumwe aende kwani mufambe zvakadii aiwa kachama utidziswa mashure iwe uri to make decision iwo yekuti mereji haichaidi iwe utaura wakaita decision kuti mereji haichaidi because mwe haichengeti vabereki wangu hanzwi haiti sei hadi handika you made a decision asi basa chino decision yawaita yakanaka yakashata asi chiita kuti zvinhu zvako zviite sei vanhu vauri kuomesera vanhu vauri kunodanana navo because vari kusungwa unoshingisa vakunzi vasazo unove zvinoitwa nanonoa wakuti mandi wari kubikira nebaked beans every day makuseni nechiu chibuda uchienda basa nechigwa wauko unouya 2 days haachauyi futi wakutobikirawo umwe futi ndizvo zvinoita life babo life ndo zvairi ndosaka ndataura pamutya uyu munhu hamusadi itai zvinoitwa itai zvinoitwa itai zvinoita sei zvinoitwa muendere mberi nechii asi ndikuti chii zvisunungure iwewe pasi zvako sunungura futi wananono nevamwe vasiri wananono wauinawo wasunungure kuti vadanane newe zvakadii because wese wakatozviziva vasikana mwadzobva uchita mwari kudanana newe magetsi unosara wawega kuti pechii ndatokombera kuti kondoone vanhu mundidaidzira vanhu vachikombera tomboigarisandishoni iwe uda mukadzi wapera aiwa ndikufunza uchada kutaura nawo chii kana uda mukadzi kana uda mukadzi wako iwe tona kuti amamboka ini ndoda ndawe ndafunga kuti mukadzi wangu ndoda mukadzi wangu yes we can arrange that kuti mutaura nemuita asi kana wewe uine huru yedu nide uchada kutaura natezvara ndei kana wewe uri mukadzi waushada but kana uri mukadzi wako uri muda asi uda kuti mukadzi then ita izvo zvino zvatofanira kuti musapwanye chii musapwanye mamereji bada munhu unokuteerwa bhawa mateni iyo unongosvikuitei kutandara right